Ara inya tutora bana bande inya ya gudiji. Japa wa gudiji. Ali mabasa irase. Andika. Fogiru gudiji. Mama basa na kuoma Ayo. Yari kundirarambisa mabasa akaoma ndandiko. Yo, mateki muno Alright, Mira. Mira, alright. Ayo, what? Dati Japa adaji mabasa irase. Akapawa andika. Mira andika. Foganda wadachi. Mabasa irase. Ari soft and Ayo. Data contract apa tunachinja wina acho nana mari mwezi. Ayo. Kumunga nakabana na ipa pano wezi yaso chatugoza yode twedwa days 27 days and tweza already Japa tingutara question yako jeto and fudoti yo tara question yako uone kereki zvirizo chakurara Taurisa unyazonziza handisi kuda kuti rambo chimboenda kuhoni handi unyazonziza zvidova zvinhu zvinozoita life yako yese kana uchienda kuhoni kuenda kuhona ndiwazotengereka Chimira already saka we Japa ukutaura kuti mufana uyu ane 21 years andika yotoenda aenda kuhona andika handisuda kuti aramba achienda kuhona Mimi mbonzwa forget taura zvinhu zvangu inini itangiro panyaya yekuti tutaura nyaya yekuti hembe dzandinopfeka Taurisa hembe dzandinopfeka ndofunga muri kuona kuti inini pahembe dzandinopfeka dzese une mukadzi ere mara naye but pahembe dzandinopfeka unaona ngana inini andamwana but my mind so kundo wanieza ni 21 unogara nemunhu wanga ayo Japa andibvunzo mubvunzo nemunhu wandikupindura saka ini nyaya ndikuramba ndikutandona ina ndipfeke pushi repondo andona but inini taso indokunonga ndakapfeka pushi repondo zvomaimaisa soft wezia undazoramba zvi soft uyada hard andika wezia saka wewe utaona mafacts ako mostly wezia ndowandikuda wezia ona sofa boys inini zvangu kana ndisedi zvako taura zvekupfeka nene pana ndiri zero remupano ndaipfeka arika levhero unyazonzviza jerezvezvi ukaenda kana pafacebook page rangu checheona pikira ndakatora pikira ndakatora ukona chii inini hanguka pache zvangu life yangu ini zvamaibati itoripo yandikurarama iyoyo nditoripo ozi ndobuda ndichimboenda nohasera unoshanda basa ripi unoshanda corporate unoshanda nini ndinoita zvekutengesa huona ndibona ndobva ndazoita futi zvekuvaka ndibona nini saka uchiminzi unoita mabasa ese anda ndoita mabasa ese malevhera ndoita mabasa ese 21 years takusira kuna mukoma wangu ane 27 years wambotudzawo manotsawa 27 years 27 years wambotudzawo manotsawa wanoziva panyaya dzekushanda mumashandiro wanoita ona pari panyaya dzekushanda ona mupano wangu alright Japa unoita basa reyo hai ndinoona kuti taura basa raunoita mukurarama kwako wezia ndoita rese ndichingoredzese mupano wangu wezia uchiminzi unoenda kuhuni ere ini noona kuti situation yekuenda kuhuni kana ikasvika togonotoenda kuhuni une mukadzi ani nditori nemukadzi unoona wangano already unoona wangano zvamaimai une mwana ere fine already une mwana ere tone vana une wangano atu vamwe vacho ndisitomboziva
Okay. Sataura lifestyle yako okay fine. Lifestyle yangu itori bo. Waiza. Inini zvangu anyanyo kukoshesa kupfeka stereki, dressing stereki. Chandokwanisa dedera entertainment. Waiza. Ndokwanisa ku ndonyanya kufarira. Ndonyanya kufarira. Unofarira zvakaita sezvii? Ndonyanya kufarira music nemabook. Ureda book. Antonya so. Satichifarira music nemamovie. Mozoti isusu munyika medu hamne makatooma boys. Zoti hembe kapandozoitenga. Panogona kuzongoita ndogonongopfeka hembe paChristmas. Already. Ayo, ndadzoka nyaya andika. Forget anga chibvunza kuti forget anga chibvunza kuti Baranzi, andisi baranzi, nangoti inini andisi baranzi, yes andisi baranzi, nina andisi baranzi, aufe wakando nandine